kana rodha wewe unokuwa kunde saka Julia T Unaenda man. Saka yoroda unogara namaudi ke mune muchita sei hapana amuchita zvisina nebasa rese rejobai tikunyatso kuenda kubasa zvakanaka tichipinda mumba in time mune vakomana asi vakomana tina 1 or 200 1 hamuna tutu yojina tikuzvikwanisa basi fonda mimi mufudzi anokutaurire ataurira kuti exactly vantu varidzi varidzi mainstruments takazongotsaurwa nafana mapamba apa maita asi havana mapowers akanyanya koshepjedza bebi muri kuno chiko shepjedza handisingatsitaurisa kati kunzwe chi kobodere laudzani tode beatikaone beatikazine kamutonono ndokamutonono kanonzi kamutonono takazuma kugara kwakaita ukako ndokunonzi kutonona kadhakwa bva katonona saka shepjedza makarova akanoenda sei kaka kakanda tufunge akaniwe nechi ndondazi kana wakaita kuti tv munhu akamboita tv hapano kuno vanone ndonda Briggs yes king tinana robi vari vabasa mene vakachisenza zvakanakira wawasenza zvakanaka shama ayo kwakaita sei kune mvura iri kubasa kwenu iriko manje kuzari kuenda kumba kusina mvura waenda wageze watungobva nechiningirinicho tinotora mvura kubasa ko boys maebs auye manonoka kudzoka kaimi high grade maenda taenda kumakomo zvaonekwa makomo maplantations yatopinda maplantation takatatoenda cheko kweri kugadzirwa yeko kana paseri penyu mane plantation ukiona here plantation iyo banana iyo mudarapoyo muri blapo kai blapo saka ndaivi mawane ivi no cash muzimbabwe vari kushandiswa maobama makakanga mudare mukapera pavo jiredi hadzaona kukwana vakakanga vapera pavana kutaura mudare akaneta hamusimukete akobodoka mbomuchengere mudare akabodoka satomira tine pavo ko Tuki Williams yes king kuenda mazuva usumbofarira video zviri kufamba seiko Japan pavidhiyo toda kupinda but zvekutaura zvishoma inda asi hamuna masenzi masenzi ndo ari kuita achitinetsa mablango kaanofanira kuita achititumira kamasenzi manje ane family dzakawandisa angazvikwanise achatikwanise wadichi vanhu vachemera dho takuzuma kudhoko wadimba isina dho iro muri kuona itoilet ye hapana kana dho kajeni kacha uyu ndianena kuti harare tiipa anoipisa mbare mudhara 10 million iyeyo kajeni kacha haina kana heji kana chii vamwese ane majuraoro chichi
saka racho ukadewa unoona munhu unonechi unoona munhu magaresi anobuda arina kuguma vanenge mukadzi aigeza kari mutoereti ma10 million saka paaigeza manje aigeza mubhaketi achidaiswa saka angadhibha kuti sagari akazosumuka so magaresi vabuda panzi hanzi mari yangu aiperera 10 million ane dhora tadanopomba mahaisi mari anofaya handisiriyo katoti toda kufaira pakona bozvakanzika maesa anopinda eri maesa aiwa tosha mahaisi apindi mahaisi ndeyedu isusu vaonangoza kuti chete tutungoita zvemahaisi but havazi aiwa vachazonyatsoona iri paperbag ritumba vanarazvokuzi tumba saga rekumarawi vana kuriswa tumba naudha rikuenda kugraf anonoka imimi kani mukura rodhead imi rodhead imi nasanbo umwe yaora dzekuafrica iyo kana nemiwo kuafrica shamwari pinda mukati nema-US dollars akwa vanaganivadire vanaganivadi munhu anopinda mahara chete mukoma waripoatoatakapiswa ambowirirani azowanda ndochongo noti tiri so tamamisa masoja aiwa anofanira kumbotora soja maesta shamwari maesta akomana Malawi ke? Ndo dzarakaendera njazidoma tente. Masikeni. Ngozidofana. Kwenze ku mountain side. Takupemba ze ku mountain side. Achadi zemloka. Achadi zemloka. Hayibo. Marasa ibo. Wese bapozi silo kama kapinga. Ise bapozi timutora kuti tambatsuri. Aiwa kama kutambatsuri kwaita yini ngiyabhatiza kuda utana. Jolaf. Moblang. Murikuzvikona se? Zvakatakwa moblang. Makatakwa? Zvakatakwa. Inda. Wani. Murikudya mari kamene? Tina mari robroka. Inda makabroka? Tochema mari. MuZimbabwe mune mari mune maObama. Chifoni chipo chaona cho Jimedi. Aivone. Icho chanyanyokurisa itone. Chize maskini. Imvone. Chakurisa. Unomuzona tumarotoni. Chine ndandi icho. Eka ndoma mvone muZimbabwe. Kana internet network mubati. Umakisa Zimbabwe waje. Aiwa ndoka munodhiba kuti mumakisa anani kwakapenga kwabvunza anokutaurira. Akapengwa pafonero patone akapenga. Kuno nekongotaura pafoni chete atisitomboenda painternet pafoni. Ndatitaurire katiwa tamuchuno kuti mvona akapazise mudhengerera unoda unibate. Costello! Ndeipi chamani? Uri kuita sei? Nezuro mamakiwa kanempeta. Onewa mabreakers ambotora. Mabreakers shamwari. Mabrandi shamwari. Rori yese shamwari. Ndo yateshida manje chama. Ngoti bhuti ongo ipaka. Handita. Rori yese. Aiwa ndine castle. I have a castle my friend. Chicho wakabata ichi. Chibuku eh? Why are you holding Chibuku? International beer. Ndazorowa manje. Mama kiwa kan. chakatira maseseka. Usafuna kuti munhu anenge akadhakwa
anenge aizezereka anenge aremerwa anenge aremerwa nemasese ataki chiti ukati kuchu kusadyi obva aenda kusadyi obva aenda